Hello guys, so let's talk about the 5 businesses that you should stay away from. My business in Zimbabwe. It's not just about the capital or the risk involved, but we also need to talk about the silent dynamics that are involved in these industries. So these are my opinions as well. Obviously, the first business we need to talk about that you need to stay away from is a car dealership business, and it Zimbabwe car sale. If you look at it now, the dynamics, the silent dynamics we need to talk about is the generality of the owners of those businesses. Vanorana business is yayo kamatarisa kuti ma politicians, those in high offices, vamwe vacho vanenge vatori mapurisa amasoja, all these other things. Ukachizvitarisa kuti vanhu vari kurana mabusiness yayo in general, mafront zvokuti vakambodhila nemacar dealerships vanokwanisa kubvumirana neni pazvinezvo. Mukaita problem imimi ndopaunozoona pakunzi pana chef ndiye anenge ari muridzi webusiness iroro. So in that area now, competing in that area is very hard. Why? Because ukukompita nevanhu vane advantage kudara. Ukatenderera iwo muHarare right now or any car sales, car sale areas ari muZimbabwe, you will see kuti Honda Fit toya twakutopinda tuchiri kupinda actually vachiri kutodzitengesa Honda Fit manyowa ari good second hand, but apfuura 10 years because tine mutemo unotaura kuti motikari iri older than 10 years haibvunzopinda muZimbabwe. But ukaenda pamacar dealerships vanadzo motikari idzodzo, iwewe ukapinda imo moida kupinza motikari yaumbofa ukadzipinza. Why? Because you are competing with people who have got a competitive advantage. Then the general also silent dynamic iripo ipapo, not just in Zimbabwe but in the world. The car dealerships are known for money laundering. So unongo chikompita ne business they are not competing based on profitability of that business, but vada kupinza marem system kuti ipinde yakachena. Izvo hazvina anobvuma, hazvina anoramba. But if you do your research in the world, my governments ese anotochema nemacar dealerships kuti macar dealerships anoshandiswa kusuka mari ane muri kuzviona. So it's an industry kuti once you get in there, it's very difficult to compete. Then the second business I don't think what you should try to stay away from as well, anything to do with mining. You know, mining now kwagara kunotozikanwa, especially like just Zimbabwe kwedu source business rakawandira masoja, politicians, CIO nevamwe vanhu kuti vane access, vane authority, vane power as well. That is a reality on the ground yekuti unokwanisa kuona kuti in that industry noma operatera ainoita. So pane nyaya mu mining now, we need to understand the risks involved, and it kana wapinda uri a small player, and it's very difficult to keep out makorokos. Kunyango zvikanzi wewe wasika restraining orders akawanda sei makorokozas, they don't operate on laws and stuff. So pakangoita mukana kunzi vaputika mari, problem yenu yatotanga. Then the silent dynamic also in that industry as well. Panongonzi paputika mari chachampedze shondo muripo, panotouya vane mapepa vanoona kuti kushoka izvo kuti mamane gore 2 years muchioperate on there. And these ones we are also talking from experience as well, because tine vamwe vanhu totoziva who are affected personally, having invested over $100,000. Pakangoputika mari chete havanambopedza kana svondo. And makorokoza nekoko, then vanoya nemapepa neuko and stuff, all these other things, then it's easy to lose your investment in the mining industry. Nabasa kuti wapinda engo ipi, then your risk kuti your upenyu hwako utori pa risk as well. Sometimes it's not worth it. And yet, so let's talk about my layers. My layers, chinoitika, we easily forget kuti my profit margins in there are low. And anyone any less than 5,000 layers is just a waste of time. Just to do your research. Munoziva vanhu vakamboita zvemaleyers and stuff. Tsvaga kuti kune munhu here ane more than 2 years ari mubusiness remaleyers iroro. Vese vandinoziva vakazama zvemaleyers. Even wakazama nema-1,000 beds nema-2,000 beds, havanambopedza 2 years. Why? Because the profit margins are so low, very, very low, and you're operating in a volatile economy. Those two hazvisangani izvozvo. Ukachizvitarisa kuti vanhu vazhinji they base productivity kana kuti profitability yema-layers on feed consumed, but that is not the whole dynamics. Ukachifactor in magetsi now, uchifactor in mishonga, uchifactor in labor and all these other things as well, then uchitarisa kuti ma-layers iyayo paanokandira on a daily basis anoshanda inonzi 75% productivity rule yekuti iwewe huku dzako dzinokandira 70% every day, which means kana une huku 10 pazuva iwewe huku dzinenge dzichikandira it's about 6 or 7.
so dzinenge dzichijamba. So ukatasva kuti iwo crate rine 32 mazai haritore 32 days huku 1 kuti isadze crate. So you see it will take 36 to 40 days kuti izadze 1 crate. Then ukachitarisa iwo amount of feeds yapinda ipapo kuti layer rinodya magrams mangano feeds per day. Then kuti iwo rizokuzadzira crate iweyo ratora nguva yakareba sei crate racho uzonotengesa mari. You see kuti crate 1 iweyo uri kutengesa kana uchiri hodhesa iweyo uri kuhodhesa something with $4 $3.50 to $4 as well. So vanhu vanoita mari mubusiness remalayers vanhu vari kukutengeserai huku dzacho. So vamwe vanovha vanyura vanovha vatenga kuti niyo uchiconvincwa kuti zvinoshanda patinozosvika papoint of laying wairera 6 months ukacalculata nawo macosts ekurera huku kuti svike ipapo nemamortalities are involved, you see kuti that business model is not sustainable. So rinoshanda chete business model iroro kana une manumbers of which ukaita sort manumbers anobhadhara kana kuri kumalayers we are talking from 10,000 and above, because pane matinoti isusu ma-fixed overhead cost anobva akavhwa over aspreadwa across malayers ako anenge ari ipapo. Then the other business we also need to talk about here is international recruitment. Uku ndokwedu ndokwatiri ukuendi kana tichitaura yaso tine mavanga musana iri kutsva. Why? Because you need to understand that international recruitment now, my visa policies, my immigration policies, they are changing. Right now, are kuchinja on every 3 months basis. And borders are tightening and closing. So, zvazvinochiita now, vanhu vazhinji vanenge vachitsvaga mabasa. Vanhu vekuti if anything breaks down along the system, their life depends on it. They are easily crushed. Kana kuti arambirwa visa, kana kuti work permit ya expire, all those things. So, unozosvika say at the end of the day, unogara one ma problems. So that's why uchiona kuti recruitment industry now vanhu vakawanda vanozongoya achiti takaskamwa takabirwa takaita sei all those other things. Unofanira kuti zviri kubva nekopi because recruitment process yacho iyoyo ukaita kuti iri kutora how long. Normally munhu aitoti akatowana basa abroad within 3 months or 4 months akutoenda, but izvezvi ukaita kuti ma-processing times ema-visas ari kuchinja. Australia yakutora kuti the average is 14 months kuti visa rako riprocess. Germany ine waiting list, tine vanhu vatoziva vane more than 2 years vari waiting list. Poland yakabva yaintroduce a lottery dzanjuga munongopikwa mazita enyu at random kune vanhu vekuti ma-work permits akatosvika pakuto expire stuff. So industry iyoyo now haichava industry yekuti iri reliable, yakushifta. And kana yakushifta iwewe unoona kurecruita vanhu nhasi, then in the next 3 months havachapinde. We have that problem yatakasangana nayo for Czech Republic paakaintroduce new quotas for 2025 zvakatoti affectira macandidates edu yotanga kuenda visa processing, but when they got there they are no longer eligible to apply for visa options iyayo. Those are some of the things you need to appreciate as well. Then pane nyaya ye risk flagging of Zimbabwe passport holders, because what is in the world it's not just America chete yakaresa those issues. Europe as well, they are also raising some of these issues. My countries are in Europe. We are in the top 10 yavanhu vanoverstay visas abroad. So that alone now, every Zimbabwean passport holder now akuiswa under this high risk flagging. So the refusal rate now inova yawanda. So iwo ukatarisa kuti now when you are operating in that industry now, kune munhu kuti kana wana basa iye akutofunga kuti mavisa ari automatic, because avasi vese vanenge vane education and awareness about how this industry works. So your reputation is at stake. Then obviously if you are dealing with zvine chekuita nekuZimbabwe as well, it's so easy kuti people can actually play around with it, because anything is possible in Zimbabwe. Inotokumudza yakutoita kunge criminal case as well, maona, because mukangotadza kunzwisisana chete chakutoita chekuti munhu akutoti wandibira. So zvinova zvaita kunge uri kutengesa mavisa kana uri kutengesera vanhu mabasa, all these other things which is not the reality on the ground. So iwewe semunhu ari muindustry you can understand kuti ma-policies ari kuchinja almost every 3 months now, and kwane mamwe manhingirine are so tight, ma-visa systems are so tight, and zvinonetsa kuti uchitsanangurira munhu kuti kana atowana basa mupfungwa make arikutoti in the next 1 month or 2 months ndakufana kuenda, but when it now takes a year or so, obviously munhu akuti no ndabirwa up. And then the last one we need to talk about here is restaurants. Yeah, my restaurants, it's known world over, my laundromats, because the profit margins, they don't make sense there. So I see yangochiwa ma restaurants amunoona kaida kujatso study pattern yacho tarisa kuti vanhu vanoona the biggest restaurants in Zimbabwe ndanani vanoita nezve, you understand the patterns as well. Atisudara ba kitchen edu ubika masadza kuna nambara. We are talking of proper restaurants as well. If you look now at the legislation as well and the legal frameworks that you need to abide to, the cost of compliance is very heavy, because to
kutaura about human consumption safety as well, kutaura food safety as well. Pane zvakawanda zviri involved. So ukazota the cost of running that business now, it's very high and it's not sustainable given the profit margins aripo yayo. Kana uda kustarta business enda pa Eastgate Mall, ini ndakazvinotisa. Mudenga Eastgate Mall mune makitchen ekuwanda, marestaurant ekuwanda imomo yamwe. Ukachitarisa imomo every 2 months or every 3 months unoona pane new tenant. Why? Because arikuita mari munhu arikurendesa mabuildings. Andomuona arikurendesa marestaurant yaya. But my business owners acho, when you get into that industry unozotora zvina mari. Vanhu chatinoita problem yatinita ndekuti tikaona pakaunganwa tofunga kuti parikuitwa mari. And the other thing we need to talk about maybe in the next video, kuma tax shop auko unorira, and unorira because kune dynamics eko as well wekuti you would want to stay away from a tax shop kana uri munhu arida kuita a startup, a business startup. At the end of the day, it depends on the amount of capital that you have and kuti iwo umwe yako ida kustretcha kusvika papi in terms of your startup or initial investment in that business. But sezvanambotaura idzi pfungwa dzangu anditika. God bless you. Nhamo yatinayo ndeyekusaziva rudo, nhamo yatinayo ndeyebetrayal inowanikwa murudo. Yeti vanhu mukurarama muupenyu hwedu, chinhu chatinoda, chatakagamuchira, chatinofarira, hakuna asingade kudiwa. But kudiwa kunogumira papi? Kudiwa kuita sei? Kudanana kuita sei? Kana vanhu vadanana vari kuonerana pamwe, they become a family, they plan good things concerning their destiny and their future. Kune munhu tokadanana naye hapana chefuture chamunotaura. Mune muchidanana now situation. Why? Because any agenda yakuti mangwana zvinhu zvikasimuka, zvikaita musi, I can move out, I can find something better, chekudi. So life mukoma tinashe ine chinhu wani chiri more dangerous than kuvengwa, chinonzi rudo. So vanhu vazhinji izvezvi muna nekuti daenda wana anondida, daenda wana anondida. Kuwana anokuda unotoda nyasha dzaMwari. Because kune vamwe vanhu vanoti ndokuda vasingarevesi, vane zvavari kuda, but havagone kuzvitaura kuti tiri kuda izvi. Munhu wese ari kuenda kubasa, haadi basa, anda mari. Yes. But hakuna anosvika kuti ndakainga mari pana ndikutsvaga mari, ndikuda mari. Unoti baba ndinoshanda even without supervision. I'm hard working. But mwedzi ukapera vakakuzvengesa dheti remari, vanonyazonoti tsano vakava hard working yakataurwa iyi yanga yakavhara kuseri kwegeshi, munhu akainga mari. Saka kune zvinhu zvekuti unohaidha. Ndo chinhu chauri kuda chaicho, ndikuda mari panapa, but handiuye nditi ndikuda mari. Varume ndinoshanda, ndipei mukana muone, kambani inosumuka, iwe uri woda kusumuka. Majeta aripo yokuti understanding ikashayikwa, tinozemberana nevanhu vasingatide, vakauya kuzotiparadza. But pauya kuzotiparadza vanotaura mashoko anoparadza. Word rekuti I love you rakanakira munhu wese, rinonakidza, rakanaka. Now we're giving yakanaka, inoti basa raMwari rifambe zvakanaka. But as a father, responsibility yako kumhuri yako. Alright, hauna kuvaka imba, uri a good partner kuchechi. Washaika, mhuri haigari muchechi. First things first, chechi yekutanga ifamily yako. Come on. Chechi yekutanga ifamily yako. Vana vako vadya here, vaona kwete kuti unoita mbiri yekunzi unopa kuchechi. Family chitambudzika. Era kana pakatova nemufundisi ari greed and damari hysteric anenge akukuvadza. Era mhuri yako ndo chinhu chekutanga. Usati wabuda panze kutangira muJerusarema. Hausiye kuJerusarema kuchichemwa uda unofadza kuchechi. Chechi inogona kuvhara, mhuri haivhari. Ndo mhuri yako iwe. Chechi kune chechi dzakatangwa dzikavhara. Big part naye kana yavhara vanoita sei? Vanosiya. But chiri permanent mulife mako, family. Anything can happen kuchechi. Yeah, saka ane era. Respect to ombe, responsibility to ombe, family. Have confidence in yourself, no matter how much you are broken. Vamwe vaka brokenwa, vaudzwa varambwa nevarume, kurambwa nemurume hakusi kurambwa naMwari. Vamwe they were broken nekutoitwa stress, vamwe varume vacho ndo vakarambwa nevakadzi. Shiri yacho inenge yakangobvutawo rekeni, zviri kungoitawo vice versa. But no matter how hate you are, don't kill yourself. Sarova suicide, pick yourself up. Stakatora mbwa wangu batiye zvinondaitoseka zvangu memusi vamwe bishop wachonifonera wachiti hachi mama mutori manyama zvekuti unoona utongopinda futi muimwe marriage. Saka ndiri kutaura ndauya kuzoudza all those people who are broken kuti pick yourself up. Iwane confidence mauri.
Kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yekuti vanhu vanotenderwa kupromotwa, but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetsi aiwa, rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvoto. Bhaibheri rangu rinoti Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah, yet Leah atoroorwa naJacob, but Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usikundinzwa. Zvinoita ufunge kuroorwa, but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi mai Jacob, iye naJacob awirirana. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa. Kune mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi.